Nchida kutenda ya mure Zimbabwe nekuda kwa support ya munoti papa CNTV basa chenda mberi. Ayo mazwa mashoma kana mwezi mishoma takanga turu Kariba. Adombo kuradza yesu mwezi yesu ataka ita turu Kariba. Tinongo siona uwa mwachifara bari kunzumbuza wanengu wa rayo wa Isusta kazu sarudza kuta regaeti mbono fara otiri mumvura anditi tikati regaeti mbono fara tiri mumvura so takaba tabata na neve Shark Cruise au wakabatika nekukasika tika wanko etri tinopinda o muzikepe zvavo aiwa chikepe chavo chakakura chinenge chine vamwe pazasi vamwe ari padenga tikava nengo yakanaka tirimo mvura uyezve tikava nevakanga vachitiudza kuti zvii zvakanga zvichitika nezvatakanga tichiona tichitsanangurwa kuti zvinombofamba sei aiwa ndichida kuti kune vese vanenge vachidawo kunge vari vanova neexperience yakanaka mungava muri family mungava muri vekereke kana mapoka akasiyana siyana vemacompanies maorganizations aiwa makasununguka kubata veShark Cruise panhamba dziri pascreen idzo aiwa avo mukaronga navo aiwa ndidi kukunyeperai munova nenguva yakanaka munova necruise yakanaka mumvura mukanakidzwa zvakanyanyisa aiwa isusu CNTV tiri kutoronga kudzokera zvakare kuti tinge tiri tino unova nenguva yakanaka kudai ndiana wakawa asingadiwo kufara pano panyika ndidi munhu wese anoda kuva nenguva yekuzorora nguva yekumborohwa nemhepo aiwa macruise awo akanakira kuti zoni mune mumhanzi yekutiwo mune muchifara murimo pane pekuto munokwanisa kunge muri munodyira makagara zvakanaka kabha karimo zvakare so imimi zvamunongoita kuti mubatani nawo kuvabata panhamba idzo dziri pascreen pamunoenda kuKariba musadzoka musina kupinda muShark Cruise. From Mango Saint, Saint TV crew for now, teach it is.